29 August azvina kumira zvakanaka. Ndadzoka zvekare nhasi ndine nyaya iri kuitika yekutambiswa kwakaitwa mari nevanhu vebato rinosvita rinotonga Zimbabwe. Saka nhasi panapa ndakandango like ndichingopfuura nemastreets esocial media pane zvinhu zvandasangana nazvo mukufamba. Inyaya yemari yakatambiswa ichidyariswa miti iyi chinhu chakanaka payanga yakadyarwa chinhu chakanaka kuiona so kuti hamana tatodyarwa miti yakanaka zvakufanira kungoti Roger akakupendera imba yako rakasera kuona Roger chimentena imba yako azvikubati bate so kana uri munhu ane idzi right unotocelebrate no ari kuita zvinhu zvakanaka ndo zvinhu zvakaitika kuti like wakagadzirwa karodhi kari bo kanaka parliament voice out miti but problem yakazoitika ipapapo inyaya ya 1 inovaita kuti ndidzoke panapa nhasi because zvandibata it's like all those things kuti zvakaitwa kuti zvifadze maleaders esadhaka yauya kuti vaone Zimbabwe senzvimbo right at the end of the day mozosara muchitadza kumentena ndo nyaya iri kunyanya ndibata zvakanyanya panapa so ndaremindwa neuya anoitwa advocate Fadzema here anga akatonyorawo zvake pa X park ari kuti they planted palm trees a few weeks ago to impress visiting delegations for the SADC summit. Now the summit is over and they've forgotten about the trees. The trees are now dead. Ndo mashoko atisi kusangana nawo ari kutaurwa atanga kubudiswa nawo vanotwa va advocate Fadzema here vachitoriminder kuti miti yakuomoko vatokanganwa nezvemiti. Zimbabwe ndo zvaingori even zvese maproblems ese road dzimwe dzacho road yakagadzirwa kada panozopera nguva kuti vachimaintaina ndo patadambudziko. I still remember pane mazuva iwa papa unzwa yasadaki before apa wana uchinopinda nemunhingiri nemutauni ndakasenderwa kane vamwe ndikonzi road inopinda mutauni jamu yagadzirwa yatonyowana yapendwa I was like okay yanyowana alright and then ndo andanyatsozo verify kuona kuti road yagadzirwa kati nyatsoita celebration kati sazoeti titaura zvinhu zvisina ningirikini ndikuona yeso angozora oil zvawo muroad ngoma ndiyo zvazvanga zvingori saka ndo problem imwe yandiri kuona pana kuti kuzomaintaina miti ndoko akunetsa. It means mari yakatambiswa to impress people dai vakangoitawo kana zvimwe zvinhu ipapo zvaikona kubatsira unlike zvinoitwa kune dzimwe nyika aino mari zvose dzangona kuramba zvo kana kuti solar system yakaplandwa yenda yakanoda it was better and kana kuita something takaona futi kana imwe miti yanga yakapendwa. Chinhu chinozorwadza ndechekuti these people pavanoita zvinhu zvavo mari dzinenge dzakashandiswa ipapo ukadzinzwa unozorora unosvika pakuzorora kuti saka mutoti mari yese yakatongosvika pakutambiswa just like izvozvo. So ndikuzoona maZimbabweans akawanda vari kubatikana nenyaya iyoyo zvinova izvozvo zvadraw attention yangu kuti ndiyo nditaure nezvazvo vari kuti aiwa hapana nezvehurumende apa chii chatiri kuitirwa nevanhu vezanu ava naimi. Okay, mwari kuti those who stay close to the roads with the trees kindly take it upon yourselves just water the trees in front of your houses. This was a beautiful initiative which can continue if we collectively work together. No to kwachu mentality diridzai ma palm trees mumwe wakutoti aiwa vanogara padhuze nemiti mochingotiridza muchingoisa mvura. It's very but it's a tough tough. It's like metononga kuto employer mu garden boy anenge akuti aende ainoningirikana oro kana kuti toti vari kunetsa havana kuplanta kana mvura here ungogara yangoningirikana irrigation because zvinhu zvofanira kugara zvakangoisirwa pane inonzi irrigation here zvongogara zvakaisirwa so that izvi zviri easy ndizvongoti one munhu anongovhura musi wanza ndikudiridzana every Monday ongovhura mvura yaita se yongoenda kwese once pasina kuzomboti munhu azotora mabhaketi achinodira azvinyatsosaunda bhowa komana nemari yese yakanikirwa neimwe mari yakajigiwa pasadhaka madhara yachikafu zvakazvika ndechimari tozotanga kuda kuti munhu awodiridza mututi paningirini pako because munhu asati aita chinhu zvokuti ari padhuze neningirini aenda nodiridza anotanga kuta kuti makataurirana neni here muchidyara miti yacho makadyarire chimitiyo ndo dzimwe mari dzatogara tichitaura dai dzaitiswa zvimwe zvinhu zvinokwanisa kubatika but anyway rekedza timboona mumwe ari kuti a first sign of failure was kudyara mapalm tree
maroad runner, dai vakatodyara havo mimengo, finish. Urikuona mumwe akutotaura kuti dai pakatoiswa mimengo, haizvaona kuti pfungwa dzekuda kungodya, ada kungoti pakaiswa mango ozofamba achidya, hazvibudise picture yakanaka. Umwe arikuti haabodo futi, aiwa masaska muchaiwo aya hurumende, vakomana umwe arikuti pakarohwa mari apa varume. Umwe arikuti palm tree haungoiswe nje the way yaunenge wakamira nayo kwawakabva ndiyo same way yainofanira kumira nayo kwaunodyarwa, needs a lot of water. Ndo vamwe vanhu uri kuona kuti maprofessional garden boy vamwe vakutobuda vachitotaura kuti no ibona haifanira kudyarwa wakadai, so ndo vanhu unotozoshanda akadyarwa nanega vanhu mwana wadyarwa nanhu wakabva kunhingirikini pane hanzi is it Italy or something team rere construction inzi kuvaka mavillas vakatobva outside Zimbabwe. Saka ndopa ndakunetsa manje kuti kana vemunhu macho achashanda kupi kuti umwe utone knowledge about these things but anopo access yekunge achiswedera padhuze nemapalm trees waya, but yakomana zviri kunyadzisa miti yakaoma. Umwe kuti be very careful varakashi can submit kuti the trees are not dead, they are just shielding off leaves as common practice in summer when it's hot, or they might say they are working according to SADC program since it's vayenzi vakaenda is back to actual country resetting. Wakomanaka iyo nyaya yevayenzi yeSADC yanetsa even kana magetsi avatanga kutoenda zvinhu zvese summit SADC everything aiwa bombs achika magetsi achiswera ariko vachingoenda pazvangoendawo nemiti yabva yatoenda mashizha. Zimbabwe yakaoma mwana mwari kuti komiti inombozvida here izvi zvevanhu vanofarisa kuda kufadza vaenzi ivo vana vavo vaine nzara. Omanaka mwari kuti that's a nature law resemblance situation yatinayo chaiyo muno. Mwari kuti rasvava rava mukwava. Why do people fail to on the very basic of things? There is nothing, absolutely nothing complicated about maintaining a tree. They just needed to line an irrigation line under the pavement that simply drips water at each tree with a schedule early morning and evening. Simple and don't number of water. Irrigation. Even now, right? It's never too late. Kuna zvinotongoitika irrigation ainetse pavement ina basa pavement inotovhurwa kwatano chera pasi bayirira irrigation yenyu then mapavers yavo dzoka kwatano vodzosera ka pavement kaga finish in class vatopera hapana kana ikanyanya hapana kana sterek avende vanenge vachimaintaina vaya havatombonide kuti vabhadhara kuti vazoti vavhura paving vazoidzorera no ibasa ravo imwe ndo vatongosvika vachitovhura vachifanira kungosvika vachiita sei vachitongoidzorera mari yachinongochecha kwakawanda nemunhu weirrigation ende hazvitombokoste mari yakawanda ende kana vasingaziva vanokwanisa irrigation vanogona kutudza tovatsvagira ndete tototsvaga kuti vamwe vanhu vawanochi mabasa zvinhu zviitika kuti fambei not sure kuti mvura yacho inenge ichibatika here side road but mvura is not a big problem because mabohos ndo basa rawo unongogadzirwa one bowl rakadzika rekuti rinenge richiita sei richipolisha mvura pese papo. But I don't even know kuti chichi kunyatsoitika. Unori kuti supply knew that he cashed in but so said to think that environment face is being destroyed willingly. Sure, we need new people of good leadership. Akomanaka pakaipa mwari kuti zanu marwadzo chaiwo. Someone was paid thousands to supply these trees. It's like the thousands paid was just thrown kuma dodabin. Ivaine tsitsi kuruzhinji riri kutambura. Zvakaoma madzadiwa. Nyaya yemiti irwadza vanhu vakawanda. Vamwe vari kuti it's because of sanctions. Toti what I eat, toti drought, kudzimba toti chi, toti it's because of mutsvangwa here matununu ezanu afa branch. Akomanda kwamwe kuti leopard doesn't change its spots like pakashata mawani waya ndikuona mwari kuti I think if they'd consulted they would have found some beautiful trees that say welcome to Zimbabwe that would still be alive, but I guess they will be bringing new palm trees every time there is an event. Tenderpreneurs
look out. Hanzi vanhu vatoti pese panoti kwemwe event otongoti supplier audze kwemiti chavati tokodike ende miti iyoyika ayo like makazvinzwira zvetumwe boys rakasungwa riri mukati raro rukazi miti iyo inogona ikatotengeswa nomwe munhu anenge aitobva nayo kana kune rimwe purazi rake mumwewo munhu wekuti agona kati atone dhiri rake kana purazi kake kana kuSouth Africa kuti panoiswa miti ndiani touya neidea futi patable so saka vakomana zvamunoita chiendai kuSouth Africa munouya nemaningirikini totsvaga watinopa tenda panouya maningirikini emakambani munhu ayaitoziva kuti ndo yangu ndianobva angu approve iyo zvatopera zvatovharana muchazoziva sei mungamunangasi anongoti apana ndimaenda notsvaga nditi maquotation taona zvotopera zvakadaro umwe ari kuti why planting palm in Jacaranda environment, how much money is drying up in the streets of Harare? Akomana imara yakawanda miti yanu kukutaurira takaibvisa ise moto iwo zvakafanira kuti let's say for example papo roja pauri mari yakaiswa miti yayo unotengera dzimba muri akafanika kumageto utenga something like kuchitungwiza kwa unotengerwa motengerwa dzimba muri hoboim inotenga raenderese dzimba iyi miti yayo yakato mai zvangu pakabuda mari apa ndobotambwe inde vanhu vaya vakakomana matenda je matenda preneurs like zvitora kwa zvitungu kwetu mumwe ari kuda this is said a school could have been upgraded with the money wasted and you all still think Chimurenga is inevitable. We don't have shortage of trees in Zimbabwe. Instead of palm trees, they would have installed solar system to deal with electricity crisis and make a bikeway for cyclists. We need fresh brains in government. We need new leaders. Unaona ndio imwenyeenda mbva kutaura nchiti paimboiswa kana solar system yeno kubva yakabairwa pese pakati pekazara so that magetsi sinza ari kunetsaka yakutoziva kuti solar system yese yakaiswa apa to supply magetsi iwa somewhere rimwe side kunoita se kune kuchitobatsirikana but zvenikiri zvacho I don't think kuti pane anga nepfungwa nazvo zvino munhu anenge atota zvaari kudana kuziva zvandu kuita nini yo chazoitawo zvo kufunga kana wakutongawo ndo system imwe inoitika paZimbabwe mwari kuti perhaps someone messed up these trees to make the government look bad. Did you think of that or you just want to criticize everything? Someone messed up these trees. How? Zvimwe zvese angatoita someone achigaina chipa pamiti iyo anenge achiwana chipa kunzi someone ndo problem ine vanhu panotwa chinhu panotadzwa chinhu negreen yenyu kuti muvakorete muvaudze pa mukubhayisa amudi makutova protector nezvinhu zvokusangana mafacts kana chi kuti maybe someone very stupid mwari kuti you can as well water them fadzi that's a responsible citizen to unonyeba unorwara unofunga kuti ungafamba uchidiridza miti muroad zvine vanhu vanopiwa mabasa izvozvo kune vanhu vanotoshanda madepartment iwayo ndisaka zvinhu zvenyika izvi zvafanira kuti oti mwana havana havasi kudzidziswa kuchikoro saka iwo unogona kutoenda kuchikoro kana pachikoro ukatanga kudzidzisawo vana zvine musoro izvozvo munenge muri madzunga ehova mwe wacho futi mwari kuti you have too much exposure to not know how palm trees grow. Alright, mwari kuti ask my war vets nema soldiers, they were used and thrown away like a conceptive. After rigging, my son akapiwa mari yetengera vanhu mota vasina kana chavakaita and pakanzi pakuda kuitwa much some soldiers and cops are used to stop us from exercising our rights. Paradeza parupisa panotongobatanidzirwa vanhu vapochochowa vanhu anyway muri Zimbabwe I know ndikada kuswera ndi panapa ndona kuswera ndichitaurisa ndangoni ndingopfara ndi panapa pa client ndichionesana nemi nyaya imwe iri kutaurika iri kupisa so kana uchingotanga kusvika panapa ri first time yako it's very important kuti ugare wa subscriber but the most important thing like this video kuitira kuti ZanuPf iboyikani.